Ikatika ukama igasha unozadzi kuswane kudya mai yangu. Tava kudoja already. Njikire. Ah mabhuru manyama. Oh. Oh, this looks appetizing. Ndinobika, ndinobika. Mapoto here. Vanondiziva. Vanondiziva. At least ndawana shamwari kunjirana nelefora. Ah, ndakazviona ndakatinini newe here. Oh. Eh, wakaita ako kagara muneva kuti uno. He? Wai gotambana nani kumunanani kuno. Exactly. Huh? Ah, but uve careful. Huh? Uve careful. Especially vano imaifai. Ndo vapi kuya? Vamwakati shapo so. Wakati chuku. Wakati buchu. Iwa abu. Mbrani kizo. Mbrani kanga njite kwa uya. Kanga njite. Oh, speaking of which. Eh, mutendi. Mbuya. Eh, ndawana mapinda pa Mbuya Banda. Ndiripo pa mai banda, ndiripo. Musari, yaba. Kana mukanyapi wa zvakanaka semakeke. Chero zvakanyanaka senyi ndakaryapo ndikazoponere ndiiswa yacho kwa Ala ndirikuti ndakaryiswa ipo papo ndikazoponere kwa step neji kwa kukrawa Ndichaise audio ndichitsanangura marambira muchaite chikafu ipo papo ne exit plan Mbuya wanorai zvisingaiti baka dzimwe gokwe Ape no kana muri kundizwa ikwe ye asi ndikuti ndichaise audio. Amuchajikere mbuya piaso. Hakana ndodla? Eh? Ndodla. Amujike? Ndodla. Oh.